imba yaIsraeri itsva yakatengwa neropa raJesu Kristu neimba yaJudha pano paZioni. Isina kuita nesungano yandakaita namadzibaba avo. Hanzi sungano iyi haifani kuti ifanane nesungano yakamboita nemadzibaba enyu. Pazuva randakabata ruoko rwavo Paya paakavabudisa muIjipita. munyika yeIjipita. Nokuti Akasunga Farao. musungano yangu. Hanzi avasunga Farao akati chindai munokwereta. Indai hwavo nhasi yekukweretai. Farao akasungwa akakabatwa naMozisi. Anga singazivi kuti kufuma yapera. Rugare ngarwene. Hanzi but havana kurambira musungano yangu. Ini ndapinda navo noti kune vanhu vanoti kana zvake zvaita kana achiri pataiti andiribatsirirewo chaMwari ndigozokupa imbondipawo mbondikweretesa ndigozokupa asi kana iye zvake zvaaright hauchamuoni nefoni anodzima. Kune vanhu vanodzimira Jehovha foni. Kune vanhu vanodzimira Jehovha moyo wavo. Jehovha akiita kutsvaga kubata munhu kuedza kumubata pafoni haachawanikwi paminamato. Haachawanikwi pakudzidza shoko raMwari. Haachawanikwi pabasa raMwari. Nguva ino yatakuenda isi kudzimira Jehovha foni. Hanzi nekuti wakaramba vekutanga akavapa mhosva nenyaya yekuti ndivo vakatanga kumuramba. Nokuti havana kurambira musungano yangu. Neni ndikasara nehanya navo. Hanzi neniwo ndikati chero neniwo futi handicharambiriwo futi. Rugare ngarwene. Nekuti nyaya tinofanira kuti tibate ndeyekuti kana uchida kuti ufambe naJehovha ziva kuti iwewe ukamuramba pakaita kurambana acharuza ndiani pakati penyu. Ndo nyaya yakaita ipapo akati alright mandiramba munofunga kuti nani ndigonawo kuramba neni ndakuramba yawo futi. Verenga inoramba ichienda mberi. Tosungana ipateni. Nokuti ndiyo sungano yandichaita neimba yaIsraeri kana mazuva iwayo apfuura ndizo dzinotaura. Hanzi manje mazuva aya akapfuura akanga achiita izvozvo vachirambana nevana vaIsraeri pamazuva akapfuura. But pane sungano yanoda kuti aite. Inova ndo sungano yatamirira pano yatinoda kuti umwe neumwe munhu apinde mairi. Ndichaisa mirayiro yangu pafungwa yavo. Mirayiro yake yakugara panjere dzavo chaipo nepamoyo pavo. Hanzi ini ndigozova Mwari wavo. Kana zvaJehovha zvisiri pamoyo wako, kana zvaJehovha uchida kuita zvekurangaridzwa nekusundwa ziva kuti uri pasungano yakafanana nesungano yekare yaakaramba. Ariko munhu anorambwa akaomboramba aripo kuti ndokogarira vana vangu. Idai pa 11. Verenga verse 11. Mumwe nomumwe angazodzidzisiwa kwake. Chiri kudiwa naJehovha. Hanzi hakuna munhu achada kuti adzidzisiwe zveshoko iri. Kana mumwe nomumwe hama yake achiti. Hanzi hapana achati kune munhu ziva Ishe nekuti umwe neumwe anenge omuziva. Vose vachandiziva. Hanzi kubva ngazvibve kuchildren's ministry kubva kuSunday school kusvikira kuvakuru vokupedzisira. Nokuti ndichava nengoni. Hanzi ipapo ndichaita ngoni. Nezvivi zvavo hazvichazorangarigwi kana tikasvika palevel iyo. Rugare ngarwene. Nekuti kana tiri muno mukati meHarare, tiri mukati mematabhera edu, tasvika here palevel yekuti kubva kumuduku kusvika kumukuru hapana achanziziva Mwari. Munhu wese wakungomhanyirana nebasa raMwari. Nekuti vachiri kuda kuudzwa kunziziva Mwari, chinonzi Mwari kuita ichi nechichi nechichi, ndo vasati vamuziva. Nhasi uno tatarisana nesungano itsva. Ngatipindei pasungano itsva. Ngatiite mhiko dziri fresh pana Jehovha Mwari. Ndofunga kuna Joshua kumashure vasati vatanga kuti vakundoparadza paya pavanozotaura mashoko aya. Jehovha achimuti usatya akatanga aita mhiko akati ini ndamira nemhuri yangu
Kana imimi mose imimi musinga muida kuramba maitire sungano ekare yakatsamwisa Jehovha. Inini nemitoto paradzana. Inini ndichashumira Jehovha. Zvinofana kutanga kumukuru. Zvofana kutangira pamutungamiri, zvofana kutangira kunemi vana mai. Uti iwewe ndichamiri, ini ndava kutevera Jehovha, ini nemhuri yangu. Ngatiite mikoso. Rugare ngaruve nemiwo. Ndonguva yatasvika ngatitaure zvinhu izvi tichirevesa tigorambira musungano iyi. Nekuti tine murevereri wesungano itsva. Akamira achirekodha vapinda mukati mesungano iyi. Achaona zviro kwazvo, achakuperekedza pose. Achaona kuti hakuna chichakuwira iye asipo. Kunyangwe chikaoma asi unenge uchiziva kuti hongu mukaoma kwazvo asi iye aneni. Achandibudisa chete. Ndinofara vangaitaura matestimony. Neni ndinonyanya kufara nekutenda Mwari pamusoro pe especially ndingiri ya Jeffrey. Nekuti ndofunga yava kokusali zvakanga zvakagwadza moyo. Mwari akahwa kuchema kwedu akatozadzisa zvaakataura ndichava nengoni pasungano iyo yatinopinda. Zvino ndidzo ngoni dzatinotsvaga kuti Jehovha agoitira ngoni nevanopinda pasungano iyo. Amen. Rugare ngaruve nemi. Amen. Alright, ndicharambi ndakadero. Zuva redu rakuvira ndichada kuti muverenge verse pa chapter 7. Pa verse 7. Rugare ngaruve nemi. Nyaya yekupedzisira yandoda kutaura yatoda kuti tiende takabata mafambiro akachenjera kana uchifamba naJehovha Mwari. Munoziva here kuti mumwe nemumwe munhu anoshepewa kushepewa unhu hwake, maitire ake neenvironment yaari, nenzvimbo yaari, nevanhu vaanoswera navo, nevanhu vaanotaurirana navo, vachitaura maideas avo vachidini. Level yevanhu ivavo ndiyo level yaunosvika iwewe, nekuti ndo vanhu vaunoswera navo. Munozvinzwisisa ipapo? Rugare ngaruve nemiwo. Amen. Saka naizvo munhu kana ukatomuona unogona kutoziva kuti munhu uyu, ndofunga wakakurira kana kuti munhu uyu ukamuona behavior yake unogona kuona kuti uyu unenge kumaplaza, uyu unenge kumatownship, uyu kumaruzeva, uyu mutawuni kumageto geto, uyu kumasababu. Umwe unotozviona kuti hasi wemunhu unofana kuva anobva nekudiaspora, nekuti vaunopedza nguva uinavo ndo vanoshepa zvauchava. Saka nyaya yandinayo panapa ndeyekuti vanhu tizive, tipinde pasarudzo yakakosha. Kana toda kufamba naJehovha unofanira kuziva vanhu vawava kuswera navo. Unofanira kuziva wava kuzofambidzana navo. Nhasi pano mapiwa shoko rinonzi naJehovha ndichava newe. Ukaswera nevanhu vasina Mwari vakanziona Satani ndichava newe, pachaita problem. Vanhu vaunoswera navo, be very very careful. Mashoko because mashoko anotaurwa nevanhu ane simba. Verenga itinzo. Toda kudzokera hedu kuna Abrahama. Tichimbopa maexample vanhu vaunofamba navo. Pa verse 7 inoti chi? Hebrews 7 verse 7. Kristu muprista mukuru anorudzi na Melkisedeki. Zvino hatingarambi kuti muduku ndiye anoropofadzwa nonopfuura nokunaka. Ya. Shoko rinotaura kuti Jesu Kristu ndiye une rudzi na Melkisedeki. Anditi Abrahama kumashure uko unasangana na Melkisedeki, muprista wekumusoro-soro, ndizvo nai. Achisangana na Melkisedeki, Abrahama anotanga kugoverana na Melkisedeki, anotanga kudyidzana na Melkisedeki. Because panozouya kada kuona kuti vakanga vachidyidzana, tarisaone panozouya umambo weSodoma oti uya nesuwo tiitewo madhiri tichiwirirana, anomurambira
kuti handidi, because type yako ndinoiziva. Kana ndikatanga kufambidzana newe uchatanga kundipomera zvakawanda, nekuti dziriko type dzinodero. Hanzi mimi veSodoma hanzi kune dzimwe type dzinoti kana akangoningira zvonzi dei ndisini, dei chechi iyo isina kumira, dei ndisini patabhera ipapo, dei zvisingatofambi, izvo zviri vanhu havasi kutombondiona, asi dei ndisini. Ndo chakanga iri type yananingirikini weSodoma, because anomuti aiwa iwewe kana ndikangoda kuwirirana newe uchazoti zvanzi ndiwe wakandifumisa, chazodei dei ndisine vana Abrahama, dei pasina zvamakawana pana Mwari. Ngwarira type yauchada kufamba nayo. Bhaibheri rinoti Abrahama akasangana naMerkisedeki, vakatanga kuwirirana naMerkisedeki. Result yacho ndeye kuti Abrahama akaropafadzwa zvikuru.